Pane mashoko anoshamisa anobuda achinyogwa panapa nevakomana vari loya kuna advocate Nozon Chamisa. Zvino muzoti panapa paendo ezim news live tinokupai ma updates ezvese zvinenge zvichitika munyika yedu munyika yeZimbabwe pasina kana kusarudza tikupai izvi zviripo zviri pa ground. Sana mina mashoko anobuda nyongwa panapa aiwa anoti bo subscribe or like or turn on the bell kutimira paendo ya Cooksman panapa anopost advocate Nozon Chamisa muri kuona avo vamozova kuti aiwa ari muzamani panogona napo kuti akwanise kudivita the regime and the ruling party Zanu-PF. One upon another achieved. At one point, this man wanted to build a clinic in Gutu, but the Zanu-PF blocked that development. Makambo zvionepi kuti kunonzi pari kushaikwa land iri suitable for building clinics. A Muslim high school built in Gutu kwa Chitsa wanted to put a third road from Hamandishe area to Chitsa. The Zanu-PF regime blocked the development. Vaida kupuwa mari yacho waita ivo. It's not easy to do charity work in Zimbabwe, especially with the opposition. To go out, Arguia actual an emoji, which Emma, Vachita Iowa, small opposition figures, more opposition space. Maria Tromash Vachita Iowa, the true one of which is cash. But the T concept with a charity can have too much development in Edu, Pachedu, Iowa, very, very, very difficult. This issue must be addressed. What a good for Koman Avanga Matitas, our Woga, Utivaite, Pachava Woga. We don't know what the Angaleta Pachava Woga, which are consequent to Ovachi. Vachimbo chachura ipapo here, we never know. Mashuko arubuda panapa anyongwa na Cooksman achiradza kuti aiwa ari kubatikana pamusoro pechitwe chiudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro penhau iyi aiwa pena kume section medu sana subscribe or like sana turn on the bell icon.